Tungamire mukati mezviedzo mananda andibata ndimwedo dombondiwikende ndimwimo otungamire tenzini tungamire semwana awonyara tabu unganyara zinyanga mananda anomunzwa kanama atinyarara imwite tenzi wenyanza tenzini tungamire aponda yasvika nyanza mananda aondityisa andichina zororo ndotsamira kune mwika ngandinzwe imwimotiti ndinokutungamira. Kwaziwai vateereri, tinomuchingamidzai kuchirongwa The Second Coming of Christ chamunopiwa naPastor Gift Rhodzi naPastor Caston Betera veku7th Day Adventist Church. Mustudio nhasi tina Proclaim Chaora ari kutiisira musign language. Mufundisi, kwazisai vateereri. Vateereri, tinokuchingamidzai kuchirongwa The Second Coming of Christ. Tinoda kutenda uri kuri yatinayo nhasi tiri pamusoro wenyaya unoti imba ndeyani iyi part 6. Okay. Vamwe vakazofunza vateereri zvikanzi imi muchiri kudzidzisa bhuku razvakazarurwa here? Ikati tirimo mubhuku razvakazarurwa, asi zvatakambodzidza kumashure kuti bhuku razvakazarurwa kuti rinyatsokukujekera, pane zvidzidzo zvakawanda zvaunofanira kudzidza kubva kuOld Testament nemamwe matsamba. Ukanzwisisa nyaya dzese idzodzo, kana madimikiro anoitika muna zvakazarurwa wakurikandirwa chero vara rimwe chete zvinongoti zvinojeka. Ndinozviona. Saka uyu hwaro hwekuzononzwisisa zvakazarurwa, imba ndeyani part 6. Now pane chinhu chisingafaniri kubuda mupfungwa dzedu vateereri patiri kudzidza nyaya idzi. Inyaya yekuti tiri mukurarama munguva yehondo. Pfungwa iyoyo haifaniri kutodzimika, tofanira kugara tichirangarira patinoita zvidzidzo izvi. Rega tidzokere pana zvakazarurwa 12 kuti tipinze vampo, kunogona kunge kuine vamwe vachangoti joina. Zvakazarurwa 12 verse 7 kuenda pa9 ine verse 12. Zvakazarurwa 12 verse 7. Zvinokurwa kwakavapo kudenga, Mikaeri nevatumwa vake vakarwa neshato. Shato ikarwa ina vatumwa vayo, vakasakunda nenzvimbo yavo haina kuzowanikwa kudenga. Zvino shato huru yakakandirwa pasi, iyo nyoka yekare inonzi Dhiabhrosi naSatani munyengeri wenyika yose, yakakandirwa panyika nevatumwa vayo vakakandirwa pasi pamwe chete nayo. Verse 12. Saka farai kudenga nemi munogarako, mune nhamo imi nyika negungwa, nekuti mweya wakaipa wakaburukira kwamuri. Akatsamwa kwazvo, nokuti unoziva kuti uchine nguva duku. Panapa tiri kuisirwa pachena, pane hondo yakatanga kudenga. Hondo yairwiwa pakati paKristu naSatani. Satani ndobva akundwa nengirosi dzake, ndobva vadzingwa kudenga. Bhaibheri riri kuti vakakandwa pasi. Saka pavhesi 12 pabva panzi kuyambira vari panyika kuti heyo nhamo. Nekuti uya arohwa kudenga auya pasi. But chimwe chiri kuitika ndechekuti paakakandwa pano haana kusarenda, haana kubvuma kukundwa kwaakaita. Akazvimisira kukondinya, aritonzi ane hasha. Because ane nguva diki, ari kuziva hake kuti ndichaparadzwa. Asi ari kumbofanurwa panguva shoma yaainayo iyoyo. Saka ndosaka tiri kuti ngatigarei tichirangarira kuti panyika panapa tiri kurarama musituation yemuhondo. Takambozvidzidza kumashure.
chii chakanyatsokukonzera hondo ipasi? ndo vhesi ratata kuda kutenda pariri. Vhurira vateereri Isaiah 14 uverenga kubva pavhesi ya12 kuenda pa14. Isaiah 14 verse 12 to 14. Haiwa wawa seiko uchibva kudenga iwe nyamasasi, iwe mwanakomana wamambakwedza. Wakandwa seiko pasi, iwe wokuwisira marudzi pasi. Iwe wakati mumwoyo mako, ndichakwira kudenga, ndichakwiridza chigaro changu cheushe kumusoro kwenyeredzi dzaMwari. Ndichagara pamusoro pegomo reungano, pamigumo yemativi ekumusoro. Ndichakwira kumusoro kwemakore, ndichazvienzanisa newokumusoro-soro. Uri kuona dambudziko rakaitika kuna Lucifer. Ndiye anga ari mutungamiri wengirozi dzese kudenga. But akatanga kusagutsikana nechikunja chake. Ndobva ada kunofanana naMwari pakunamatwa. Ndo pakatangira problem ipapapo. Akanzwa akudawo kunamatwa. But zvinonyatso rine problem ipasi. Sorry pamwe ndakukuburitsai muchidzidzo zvine problem yei. Rega tiverenge zvakazarurwa 14. Manzwa zvandikutaura. Ndatonzwa saka ndiri kutokupa vhesi. Iwe unoziva kutopindura nemavhesi. Zvakazarurwa chi 14 vhesi ya6 na7. Zvakazarurwa 14 verse 6 na7. Zvino ndakaona mumwe mutumwa achibhururuka pakati pedenga ane ivhangeri isingaperi kuti aiparidzire vanogara panyika namarudzi ose nendudzi dzose nendimi dzose nevanhu vose. Akati nenzwi guru, ityai Mwari mumurumbidzei nekuti nguva yake yekutonga yasvika. Namatai iye wakasika denga nenyika negungwa nematsime emvura. Ndoziva kuti nenjere dzako unokurumidza kubata. Anzi munhu anofanira kunamatwa ndeakaita seya. Yati pavhesi 7. Akati nenzwi guru, ityai Mwari mumurumbidzei nekuti nguva yake yekutonga yasvika. Namatai iye wakasika denga nenyika negungwa nematsime emvura. Anzi namatai iye akasika. Ekaka. Kureva kuti anofanira kunamatwa ndeakasika. Achinamatwa nezvisikwa zvake. Anditozviona. Zvino Lucifer iye chisikwa pakaita mhosva mbiri. Zvakaitika naSatani ndezvekuti iye chisikwa aifanira kunamata akamusika. Ndobva aramba kunamata. Ndo mhosva number 1. Number 2, ari kuda kunamatwa iye nechakasikwa neumwe. Haana chaakasika. Papajeka ka. Saka ndo dambudziko raakaita manje rekuda kunamatwa. Iye asina chaakasika. Ndo zvakonzera hondo kudenga. But paakakundwa ka havi yekuda kunamatwa iyaya haina kubva yadzimika. Iri kutoita kunge yakawedzera kana uchiverenga pana Ruka 4. Iri kutoita kunge yakutomupengesa enda pana Ruka 4 uverenge verse 5 kuenda pa7. Luke chapter 4 verse 5 to 7. Zvino akamutungamirira kumusoro akamuratidza ushe hwese hwenyika nenguva duku duku. Dhiabhrosi akati kwaari, ndichakupa simba iri rose nekubwinya kwazvo, nekuti ndakahupiwa ini kuti ndihupe wandinoda. Zvinewe kana ukandinamata zvose zvichava zvako. Uri kuona panapa kuti waari kutaura naye uyu ndiJesu. Wainyatsoziva kuti ndiye waakarwa naye kudenga. Ndiye waakutaura naye panapa kuti ukapfugama ukangondinamata bezi ndokupa zvese izvi nefuma yese iri panyika. Saka ndo issue yake iyoyo. Ende tarisaone havi yacho kakuriro kayakaita kuti anonotraya naJesu kuti ndinamata. Saka panapa imwe pfungwa inobuda ndeyekuti Satani pamwe pachoka anonatsokubuda pachena fair kukoka vanhu kuti ndinamatei. Sezvaakaita pana Jesu. Kuzi ukaona haana kumboita matyira pana Jesu. Zvira kuti kuvana hatombozezi. But akabuda pachena hapana here danger pastor, because mukukura kwedu ka ameno kwamuri wateereri kungoti zita rangoti Satani chete. Raitoshandiswa pandaikura inini kutuka munhu. Kungoti Satani chete ka. Handifungoti akaita fair
panangamude because vara rekutoti Satani harigashirike munharaunda. Usaite seunogara kuri imwe nyika kaiwa. Hausati wambonzwa here ndiwo unogara uteerera zviri kare ndikauti vanonzi masatani worshippers kana kuti masatanist. Hausati wambonzwa zvinhu zvakadaro. Mavara iwayo aiwa ndinoanzwa but ndachitaura kuno kwedu. Aiwa izvakasandikutaura unozoona munews yese kuti kune vari kutonzi masatani worshipper vagadzira chechi yavo uona zvimwe zvimufananidzo zviri fun pandiri kuti kunoku kwedu kunoku akada kubuda pafeya kuti ndinamatei direct chinhu chinotozika point yandotaura pastor ndekuti chinhu chinotozikanwa kuti Satani akaipa kwedu kunoku. But unomboona here kuti mukurarama kune vamwe vanhu vanoti handina basa nazvo. Chaanongoda kuwana zvaari kuda. Awana mari here, afara here, adya here, zvimwe zvese zvekuzoti kune upenyu usingaperi nene haana basa nazvo. Hausati wambozvicherechedza here izvo mukati mekurarama. Aiwa, sorry. Pane zvandafunga mai manje ndaimboteerera chimwe chirongwa saka paitaurwa zvemunhu ainzi anga akaromba unozinzwisa zvekuromba zviya saka aitsanangura achiratidza kuti anetseka nazvo. Saka pakuvhurwa kwenhare kuti paite kumubatsira pane akabva atofona achiti ndekupi ndiri kutozvidawo. Ndangofunga pamuri kutaura nyaya kuti kune vanhu vasinei nazvo chaari kuda imari dzinongouya neizvozvo. Saka uri kuona kuti ofa yaakapa kuna Kristu ndinokupa pfuma yese. Saka kune vanhu vanotoigashira akangonzi pfuma haana basa kuti yawo yakaberekana nei. Saka Satani haamboshayi vanomunamata feya. Saka anogona kutokoka feya. Anogona kutokoka feya. But toda kuti uone futi muurongwa hwake hwekuda kunamatwa. Enda unoverenga zvakazarurwa 13 unzwe vhesi ya2 kuenda pa4. Zvakazarurwa 13 verse 2 to 4. Chikara ichi chandakaona chakanga chakaita sengwe netsoka dzacho sedzebere nemuromo wacho semuromo weshumba. Shato ikachipa simba rayo nechigaro chayo cheushe nemasimba makuru. Mumwe musoro wacho wakanga wakaita sewakakuwadzwa kusvikira parufu. Asi vanga raifana kuuraya rakanga rapora. Nyika yose ikashamiswa ikateera chikara. Vakanamata shato nekuti akapa chikara masimba. Vakanamata chikara vachiti, ndianiko akafanana nechikara? Ndianiko unogona kurwa nacho? Taona kuti Satani paripo paanobuda pachena feya ende anotowana rimwe boka rinomunamata. But pamwe pacho anowanda seri kwevanhu vaanopa masimba. Saka vanhu vaya kana vapuwa masimba ukauchiverenga muna zvakazarurwa 13 ukanasvika kwekupedzisira kwacho unonzwa zvichinzi chiri kunzi chikara panapa munhu. Ende ukazoenda kuna vaTesaronika munhu yaanenge atori muchechi. Anditozvona. Saka ichechi iri kutotaurwa panapa. Asi mutungamiri wayo kudaro ndo iri kunzi yapiwa chigaro naSatani. Anditozvona. Saka mutungamiriri wechechi izvi kana tiri seri kwemaketeni ndi Satani. Nekuti ndiye apa vatungamiri vechechi chigaro chake. Ava vakushanda senhume dzake. Anditozvona. Saka vane urongwa hwavanoronga hwekunamata. Kanamatirwe kanofanira kuitwa. But kanamatirwe aka kari kudirectwa nani? naSatani. Ndo muri kuburitsa kuti pane paanoda kunamatwa direct. Koita paanoya akavanda seri kwevamwe. Yanenge achiri seri kwemaketeni zvake. Vari kunamata ava vari kutonamata iye Satani kuburikidza nekuteera urongwa hwechechu. But apa bhuku rezvakazarurwa harityisidzire vatenderi pastor. Pari unsettling amenondoti chine shona. Pane kakusiya munhu usiri settled kuti chechi ichitotungamirwa asi ari sera ari Satani. Pane kaku unoziva kuti zvinhu zvekunamata betera vanhu vanofanira kuuya kwazviri nemwoyo unopisa kupisira kuti ndinoda zvacho zviri correct ndizviite. Wakamboona here kuti kana zvazvechichi vanhu vanoita kamwe kaungoshaya hanya so kungoti chero zvazvaita. Pane zvimwe zvese zvine chekuita neupenyu unoga vanhu vanotsvagisisa zvoitwa nemazvo.
Anditi wazwana. Saka ukangouya uchiuye unongoskonamata icho Satani chiri kuseri kwemaketeni chichinyemwerera nacho kuti iti murangwira. Because pamati anouya direct pamamitaura masatan worshippers aya ndo panogonobva mavara anoshandiswa nevanhu satanisi izvo zvinogashirika. But kuti ugone kushandisa mavara iwayo kuchechi woti masatan worshippers unoita kunge warasika but ndopfungwa iri kutobuda zvinotaurwa nebhaibheri. Ndozvinotaurwa nebhaibheri. Saka vanhu vanofanira kuti vakaverenga ndima dzedu saka ndogona kutonamata Satani ndiri muchechi. You see, anditi wazwa. Saka ndingaita sei Mwari kuti ndinzvenge izvi Mwari wotungamira. Anditi wazwa. Ende akuna zvakazarurwa 12 verse 9 uiverenge pamwe chete naMateo 24 verse 11. Ugoverenga Mabasa 20 verse 30. Toda kuti uverenge ndima idzi dziri nhatu pane pfungwa inobuda ipapo. Pana zvakazarurwa 12 verse 9. Zvakazarurwa 12 verse 9. Zvino shato huru yakakandirwa pasi, iyo nyoka yekare inonzi Diabhros naSatani munyengeri wenyika yose. Yakakandirwa panyika navatumwa vayo vakakandirwa pasi pamwe chete nayo. Matthew 24 verse 11. Vaprofita vazhinji venhema vachamuka vachitsausa vazhinji. Mabasa 20 verse 30. Uye napakati penyu pamene pachamuka varume vachataura zvinopesanisa kuti vatsause vadzidzi vavatevere. Panapa tiri kuburitsirwa imwe nzira inoshandiswa naSatani. Kuna zvakazarurwa 12 anzi munyengeri. Yes, deception. Kureva kuti chimwe chinhu chaanoshandisa kunyengera. Anditi wazvoona. Zvikanzi pakunyengera kwacho kaanogona kutoshandisa vaprofita. Votoita zviratidzo. Vavariro ndeyekuti vanhu varaurwe nezviratidzo zviya. Vomhanyira kwazviri. Kandi vari kutoteera Satani. Kuna mabasa ndobva kwanze. Mumachechi muchamuka varume vanotaura dzidziso dzakamonyoroka. Chinangwa ndechekuti vatsautse vanhu kubva pachokwadi chaMwari. Saka anogona kuuya feya Satani. Tazvibata 1 sezvaakaita achiedza Jesu. Ponzi pamwe pacho ari kushandisa chikara kana kuti yakawanda seri kwechechi. Pamwe pacho oshandisa kunyengera zvekuti munhu anenge achifiririra asi unoziva munhu kana achinzi anyengerwa. Semusikana akanzi anyengerwa nemukomana. Iye anenge achitofirira kuti zvangu zvaita ndaakunopinda mumba asikana. Anopodza atooneka neshamwari dzake. But adanana netsotsi. Saka ndoimwe nzira yaSatani. Alright, toda kutenda tiri pachidzidzo ateereri imba ndeyani part 6. Rambai muri pachirongwa timbonzwa rwiyo. Ndomtewera kweseko ndaziza kumusimbira ndotonera kundifira pamchinjiko weKalvari Jesu wanditungamira rwendo rwese nguva dzese arishamwari ndinotondera Kalvari ndofarira mtemo wake ndoda nditungamire rundo rwake rwakanaka rwayereswa paKalvari Jesu wanditungamira rwendo rwese nguva dzese arishamwari ndinotondera Kalvari ndinofamba ndisingatyi ndofara naKristu pedyo ndosimbira ndichaona shamwari yepaKalvari Jesu wanditungamira rwendo rwese nguva dzese arishamwari ndinotondera Kalvari ndinofamba ndisingatyi ndofara naKristu pedyo ndosimbira ndichaona shamwari
wanditungamira rwendo rwese nguva dzese ari shamwari ndinotongera Kalvari Jesu wanditungamira rwendo rwese nguva dzese ari shamwari ndinotongera Kalvari ari shamwari ndinotongera Kalvari ndinotongera Kalvari. Tinomuchingamidzai zvakare vateereri, tiri kuenderera mberi nehurukuro yedu. Imba ndeyani part 6. Okay. Right, handei pamberi mufundisi. Yes. Muchikamu chekutanga chiri chekungorangaridzana kuti tiri muhondo. Okay. Nekuyeuchidzana mashandiro anoita Satani. Okay, pahondo iyi. Okay. Hondo iri pakuda kunamatwa. Okay. Saka kana wangononamata utori pakunamata utori muhondo. Okay. Wawanamata zviri kureva kuti uri kutopesana neumwe wacho. Okay. Pavaviri vavavo. Handei kuna Luka 11 pavhesi 24. Luke chapter 11 verse 24. Mweya wetsvina kana wabuda kumunhu unopota nenzvimbo dzakaoma uchitsvaka zororo. Kana ukashayiwa unoti ndichadzokera kumba kwangu kwandakabuda. Kana zvichinzi mweya wetsvina kana kuti mweya wakaipa kuri kurehwa Satani nengirozi dzake. Okay. Saka ndo vari kunzi vanoti munhu kumba. Kwavanoti kumba kwangu munhu. Kureva kuti kana mweya wakaipa uchigara mumunhu unototi ndo pamba pangu. Saka ndo pari kutenderera musoro wenyaya kuti imba ndeyani. Okay. Handiti wazviona. Okay. Pane chimwe chatofanira kuti tinzwise nekuti kune mativi maviri ari kurwa kaka. Handiti wazviona kaka. Ukaenda pana John 14 pavhesi 23. John 14 verse 23. Right. Jesu akapindura akati kwaari, kana munhu achindida uchachengeta shoko rangu, nababa vangu vachamuda. Tichauya kwaari tikaita ugaro hwedu maari. Uri kuona panapa kuti munhu anogona kuva ugaro hwaMwari naKristu. Handiti wazviona. Saka pari kunzi imba ndeyani iyi. Okay. Munhu anogona kuva imba yemweya wakaipa. Kana mweya waMwari. Kana kuti Mwari. Ndo pabata. Saka izvozvo ngazvigare zvakajeka izvozvo. Okay. Pari kunzi imba ndeyani. Sorry. Ndangofunga zvinotaurwa zviya kuchishona. Ndikati kuchishona ndurukangasa. Zvinonyanyotaurwa nevechikuru, vemazera echikuru. Pavanoti mwana uyu ihomwe. Zvoda kunofanana nepfungwa yatiri kutaura ka. Wataura varira takapedzera kuzwa kare tichaita zvemabira. Unoziva kuti kana munhu achinzi homwe zvezvireve. Ari kunzi kudii? Munhu anosvikirwa uya panenge pachinzi panosvika mudzimu ndiye anonzi ihomwe. Homwe. Vakuru pavaitaura ndikureva vemazera echikuru. Pavaitaura varaini vaireva homwe zvinoda kufanana neyatinoti pocket here. Kureva kuti munopindwa kureva kuti munhu ipocket yemasvikiro. Saka zvamufanira kuti imba yemasvikiro. Vanoziva kuti kana vachitaura nevadzimu vanenge vachiti ndo nyama yamugere. Wokubvuma kuti ndiri imba yagarwa nemweya. Atoziva sekuru vachitaura kana vachitaura nevadzimu vaiti iko kanyama kamugere aka. Saka vanenge vachitoziva kuti pane chauya chaoccupy chisiri mweya waMwari. Handiti wazviona. Ende vachiradza kufara pasina vakasungunuka. Chaileka kare ikako kadzidzirwe keBhaibheri kaakuitwa mukore uno. Because vanhu vaingogashira zvasiya zvataurwa nasekuru ndo zvinotaurirwawo muzukuru, asara amukuru mumhuri achingotaurawo izvozvo pasina manje kuzozviyera neBhaibheri. But dambudziko riripo, sorry todzoka kuchidzidzo, vemazera echidiki manje
vatori kwezvinezvi unoshamisika mufana muduku zitereke vatori vaduku kupfuura ini unonzwa achimira aita kuti atingarase chivanhu chedu ushaye kuti sirabhasi yacho anyatsoiwana kupi munhu unoona achimira kozobvonzwa tsika dzedu ushaye kuti pangabatsirwe sei unoona ari mufana muduku zitereke mufana muduku chaichai ipo pakuti tsika pakabva kungonozvitorera pakati because ukadzokera chaiko idzi ndo tsika dzevanhu idzi dzinora because takabva kupi takabva kuna Mwari ndiye anototirayira tsika dzachoka saka isusu tikanodzitorera dzakazotangira paya tinogona kurasika ngatifambe saka mati munhu anogona kuvaimba yemweya wakaipa kana kuti imba yaMwari ndo zvabuda pandima dzataverenga idzi now hazvingogume nekungova imba chete kuti munhu muri kugara Mwari muri kugara mweya yakaipa pane imwe fungo yatoda kuti ijeke pana Nehemiah 2 verse 12 kana Mwari agara mumunhu kungogara chete rekungoti ndaona pekumbozororera ndichiwanda zuva Nehemiah 2 verse 12 ndikamuka usiku ini nevamwe vanhu vashoma asi handina kuudza munhu zvakanga zvaiswa mumwoyo mangu naMwari wangu kuti ndiitire Jerusarema. uri kunzwa mashoko aritaurwa naNehemiah hanzi ndikamuka usiku ini nevamwe vanhu vashoma asi handina kuudza munhu zvakanga zvaiswa mumwoyo mangu naMwari wangu kuti ndiitire Jerusarema. Nehemiah ari kuti pane zvakaiswa mumwoyo mangu naMwari kuti ndigoita handitozvona saka Mwari paaigara muna Nehemiah hakusi kungogara bedzi kana Mwari agara mumunhu nemafungiro aibva aisa mafungiro ake imomo saka munhu kana akusimuka manje akunoita pfungwa dzani dzaMwari dzaiswa maari nani naMwari uye agere maari handazvona saka ndiri kuona kugoruda kuchitaura ayo saka tobatsira sei apa because iye zvinezvi kune munhu pastor wekuti angonototi asi unofunga kuti handina mate don't judge a book by its cover ndonamata ini ndiri kuti panozofamba sei kuti uri kunamata uri kuti wakagarwa naMwari but zviri kuoneka kunze mapfekero ako nyaya dzako hazvisi kuenderana nezvauri kuti ndo zvakagara pauri inzwa pana John 13 verse 2 John 13 verse 2 pamwe inogona kubatsira pamufunzo John 13 verse 2 zvino vakati vorayira dhiabhrosi atoisa mumwoyo maJudhasi Iskarioti mwanakomana waSimoni kuti amupandukire. Uri kuona kuti Satani ukamupa mukana akagara mauri anodyarawo zvake mukati mako. Handitozvona zvakaita kuna Judhasi. Mwari akaisa pfungwa dzake muna Nehemiah. Satani ari kuisa dzake muna Judhasi. Ende Judhasi hazvina kutanga musuwe. Pa3.5 years dzaakafamba naJesu aifamba naJesu asi maari makagara Satani. Because ukanga uchiverenga unonzwa kuti paya pakapunzwa chinhikirikini chigubhu chemafuta naMary mafuta akazodza Jesu. Judhasi ndiye akakomborera kana uchiverenga kuna Johani. Ndiye akakomborera kuti mafuta aya nemutengo wawoka dai atengeswa taiwana mari zhinji yekubatsira varombo pane kungowesta kuzora kutsoka bedzi. Ipapo Bhaibheri rinobva rati hanzi aizvitaura because aisitora mari muchikwama. Saka aida kuti iwande muchikwama. Ndiye aifamba nechikwama. Kandiye akari treasure. Saka aida kupota achitora ibomo. Saka kwakuita saka uri kuona kuti akagara akatogarwa naSatani. Zvekuti pese paivamba kana uchinatso kuverenga musi uya wakafidwa vanhu 5,000 naJesu. Handinoziva kuti Jesu akatozodzinga vadzidzi akati chipindai muchikepe vanhu vanga vatoronga kuti vamubate nechisimba kuita mambo. Pfungwa idzodzo dzabva kuna Judhasi kachiti kuvanhu munoziva kuti mukaona murume wene kafidhirwa kataitwa panapa mukaita mambo akadai uyo magara. Saka aida kuti vanhu vamukire hurumende vabva vaisa Judhasi vaise Jesu ipapo. Handitozvona vomukira hurumende yaivepo. Saka yeti Jesu anga auya kuzofira zvivi zvenyika. Saka aive mazano aibva kuna Satani aigara maari ese iwayo.
saka chindibatsirai pastor because zviri kutoraramika kuti munhu anotokubvunzai kuti inda muchida kujaja asi unofunga kuti handina mate kuti pfungwa dzake zvaanoimba zvaanoona mapfekero ake haaratidze kunge akagarwa naMwari but iye anenge achidefenda every day kuti don't judge a book by its cover. But Jesu kaanoti munovaziva nemichero yavo. Iwo mumango ungakupei nhungurere unongobereka mengo ende proof yekuti uyu mumango humango huri mutsinga ndo unonoburitsa mango pamberi pemaruva. Saka munhu kana achiti ndinonamata michero yacho inofanira kuonekwa. Mwari anofanira kuti michero yake ibude chero pamapfekero. Saka kasei naka akashande pakunamata kekuti don't judge a book by its cover. Aiwa mazvinga apply ari kune rimwe bhuku but paripo pautonyatsoona kuti chero tivana tonyatsoona kuti idzidza hapana zvekunamata. Alright, ngatifambeni. Alright. Ande pana vatongi 16 toda kuti uverenge vhesi ya17 na20. Judges chapter 16 verse 17 na20. Akamuudza nemwoyo wake wose akati, musoro wangu hauna kutongoveurwa nechiso, nokuti ndiri munazari waMwari kubva padumbu ramai vangu. Kana ndikaveurwa, simba rangu richabva kwandiri, ndingashayiwa simba ndikaita somumwe munhu. Verse 20. Akati, Samsoni, vaFiristia vasvika. Ipapo Samsoni akapepuka pahope dzake akati, ndichabuda nguva ino sepane dzimwe nguva ndikazvisunungura. Asi wakanga asingazive kuti Jehovha wakanga abva kwaari. Uri kuona Satani ari kuti kuna Dherira uya kuti simba rako secret chii yesimba rako zvikanzi robva muvhudzi. Okay. Handiti wasvona. Saka kana uchiverenga zvinoita sokuti simba raSamsoni zvichiwa raaisumudza mazigedha ayaya nekuuraya 1000 nesheya yedhongi zvaive muvhudzi. Asi ukazonoverenga verse 20 iri kunzi haana kuziva kuti Jehovha abva kwaari. Haana kuziva kuti simba rake riri kubva kuna Mwari. Vhudzi kurichengeta yaingova muko wanga akapiwa sesaini yekuteerera, asi simba richibva kuna Mwari. Okay. Saka Mwari paakabva kwaari abva pamuko uyo wanga akatemerwa, simba paapasisina. Saka panyaya hazvizvi zvekuti ungatodzidza here wobva watotiwo ndoda kuita bvudzi rakadaro ndiwane simba. Aiwa. Apa pfungwa iri kubuda ndeyekuti Mwari anogona kuti akapinda mumunhu omupa simba risina kujairika. Extraordinary physical power. That's right. Aiwa, zvabuda. Bata Mark 5. Mark 5 vhesi ya2 kuenda pa4. Mark 5 verse 2 to 4. Zvino akati abuda mugwa, pakarepo akasongana nomunhu aive nemweya wetsvina achibva kumarinda. Uyo waigara mumarinda kwakanga kusino munhu akanga achigona kumusunga kunyange neketani, nokuti kazhinji waisungwa nezvisungo zvamakumbo neketani, asi aidambura maketani nokudhashura zvisungo. Kwakanga kusino munhu waigona kumunyorovesa. Ndiri Jiyoni aigarwa nemweya yakaipa. Okay. Saka hanzi yaimupa simba rekudambura chede dzesimbi. Extraordinary physical power. Uri kuona kuti Mwari anogona kupa munhu simba. Simba chaiwo yekusumudza zvinhu sezvaaita kuna Samson. naSataniwo futi anogona kupa munhu simba rekusumudza zvinorema nekuita achidambura chede. Kukwakuka kumwe kukwakuka kwokuti munhu uchiya kuti munhu angajambe pakadai so apa. Satani anogona kupa munhu simba rakadaro. Handiti wasvona. Pane chimwe chinhu futi chatoda kuti ubate pana Genesis 7. Okay. Vhesi ya7 to 9. Genesis 7 verse 7 to 9. Ipapo Noa wakapinda muareka nevanakomana vake nemukadzi wake nevakadzi vevanakomana vake nekuda kwemvura zhinji. Pamhuka dzakanaka nepamhuka dzisakanaka neshiri nezvese zvinokambaira panyika. Zvakapinda kuna Noa muareka zviviri zviviri, mukono nehadzi, Mwari sezvaakarayira Noa. Uri kuona panapa Mwari Noa apinda muareka nemhuri yake. Dhori chakavhurika. Mwari akanotaura nemhuka kusango dzikamunzwa dzikatouya tutu
dzichienda Noa achidzigama pamusiwo dzichipinda achidziendesa Noa handi akanotinda. Aiwa, asiri akanotinda. Mwari ndiye akataura nadzo. Kurava kuti Mwari anogona. But pastor, saka vanhu venguva yaNoa vakona kunyatsoshaye excuse ka. Aiwa, because ndiri kuti pavakaparidzirwa kuri kwekuti unongobwekana nemaparidziro aNoa zvinogona kunzwisika. Kupavaiona mhuka dzichibva kusango dzichiuya tutu, ipapo ndo panonzi kana muchiverenga panonzi vaidedzera Noa, hakuna mvura, buda umo, hakuna mvura. Hanzi vakatozombonyarara vaona mhuka dzakuuya tutu. Zvasatambozviona izvo. But unoziva kuti kana mwoyo wako wakashiwa wakatindivara izvozvo zvinokuita kuti ungoti amen. Handitozvona. Saka zvauri kutaura zvishuwa kuti havana excuse. Because Mwari akataura nemhuka dzikauya. But handipo pane point yedu. Point yedu iri pakuti Mwari anogona kutaura nemhuka dzoita zvimwe zvinhu zvisina kujairika. Zviri fun. Enda pana Mark 5 payaka uverenge verse 13. Mark 5 verse 13. Akaitendera, mweya yetsvina ikabuda ikapinda munguruve, boka rikamhanya kumawere kugungwa. Dzinenge dzaive zviuru zviviri dzikafira mugungwa. Unoona kuti mweya yakaipaoka ikauya pamhuka inogona kuita kuti mhuka iitewo zvimwe zvisina kujairika kuti Mwari akaita kuti mhuka dzifambe dzichienda kwareka. Mweya yetsvina inoita futi kuti dzifambe dzichidirectwa nemweya yetsvina. Apa manje dzakamhanyiswa mugungwa because Satani basa rake ndere kudestroy. Ende kana muchinatso kuverenga papa zvinonzi dai Jesu asina kupindira mweya yakaipa yaida unyudza nguruve, vafudzi vacho nevaridzi venguruve zvese. Ndozviri Satani. Muparadzi Satani. Handitozvona. Saka zvinoitwa zvese izvi. Tiri pachidzidzo vateereri, imba ndeyani part 6. Rambai muri pachirongwa timbonzwa rwiyo.
kushaya kusafara datona iwe makashaya tezindo kutewera ini ndakutewera raponesi imwe makandifera kana wese wakusia ini ndo kutewera kuti ndinona rufu musati mauya makamuiwa ndichiri kutewera ini ndo kutewera mponesi imwe makandifira kana wese wakusia ini ndo kutewera. Tinomchingamidzai vateereri, tiri kuenderera mberi nehurukuro yedu. Imba ndeyani part 6. Ngatifambe basi. Taona isusu kuti kune hondo. Satani naKristu vari kurwira kunamatwa. Ndobva taona kuti Satani anotsvaga nzira dzakasiyana-siyana kuti anamatwe. Pamwe pacho anoyafeya, pamwe pacho anoyakavanda seri kwechechi, pamwe pacho anonyengera. Right. Mwari anongotaurawo zviri pachena, ndinamatei because ndindakasika. Yes. Ane kodzero yekunamatwa. Ndobva taona kuti Mwari vese naSatani vanogona kugara mumunhu. Ende vagara mumunhu vanodyara mupfungwa dzemunhu zvidiso zvavo. Munhu osimuka oita zviri kudiwa Neakagara maari. Yes. Ndobva taona kuti Mwari zvese naSatani vanogona kupa munhu simba chairo remuviri. Physical power. Right. Rakakura risina kujairika vanogona kuzviita. Mwari pamwe chete naSatani vanogona zvakare kushanda nemhuka dzoita zvisina kujairika kuwanikwa zvichiitwa nemhuka. Tazviona izvozvo. Okay. Toda kuenda pamberi. But pamhuka ipapo munoziva kuti chitsotsi chiripo chaSatani. Mhuka padzinobhihevha zviri fana hapana anotaura zvaSatani kana Mwari. Alright. Ini ndainyanyozviona kumombe dzinonzi dzakadirwa. Ilanguage inogona kusanzwisika nevateereri vedu vazhinji vechidiki kuti bhuru repamusha rinenge richinzi sekuru ngavauye vagare pariri. Right. Roitwa hameno mitambo yavanoita. Mombe dzese dzakanzarwa pasta ndaidziona even tichienda kudhibhi dzinobhihevha zviri fani. Inogona kudirecta mombe dzese kuenda certain direction. Inogona kukurosa mune chibage isingadye ichitonzi asekuru. Saka asi chakagara havasi masimba mairani ndokunyengera kuya. Handitozviona. Rekaone zvinoenda zvichijeka patakuenda apa. Okay. Leviticus 19 pavhesi 28. Leviticus 19 verse 28. Musazvicheke miviri yenyu nekuda kwevakafa kana kuzvitema nyora, ndini Jehovha. Mwari ari kurambidza panapa zviri clear. Ari kurambidza kutemwa nyora. Yes. Ari kurambidzwa kuzvicheka kuzvidhinda muviri. Nyora totiko. Nyora munoona sei ndinoda kuti zvinyatsojeka. I know kuti generation kunyanya mazera angu zvichidzika we are not hatitozive kuti chii zvinhu zvairaramika. Ndofunga nguva dzenyu kare ndopaiitwa nyaya dzekutemana nyora. Tsvagai wei yekutsanangura kuti vechidiki vanzwa kuti chii chiri kutaurwa. Tifana tukako tiri kutemwa nakungotuvharidzira zvako. Nyora handiti vakuraiti vaigona kuti kana pangava paruoko kana kumusana kana pai panongonzi nereza paiswa tuiri pobva pazorwa tumushonga. Ndonyora idzodzo
kunyora nereza. ndachiedza handisi kuti vaduku hakuna rudzaro ndokuti hazvisisiko stereki chinhu chiri kunopera nemazera enyu imi mechikuru. Kastori ndozvaurikuga zviri kupera hazvimboperi zvinhu zviya. Saka dzaivedzei zvinoita munhu anogona kuenda kun'anga kana kusvikiro paanotemwa paya paya otoiswa mishonga. Imwe mishonga yacho inenge iri yekudzivirira kubva kumasimba ewakaipa nechinzi kune mhepo dzinoda kuuya mumusha dzodzivirirwa nenyora iyoyo kana kungochengetedza munhu kana kurapa iri n'anga riri svikiro andinozvaona kana vavuki vanogona kutema futi nyora but Mwari ari kuzvirambidza handiti wazvona but kune vanhu vachiri kungotemwa nyora kunyange Mwari achiita sei achirambidza. Chirega uone pana 1 Vakorinde 10 uverenge mubva pavhesi 15 kuenda pa20. 1 Corinthians chapter 10 verse 15. Right. Ndinotaura sekune vakachenjera, fungai zvandinotaura. Mukombe wokuonga watinoonga hakuzi kusongana neropa raKristu here. Chingwa chatinomedura hakuzi kusongana nemiri waKristu here. Zvachiri chingwa chimwe chete isu vazhinji tiri muviri mumwe, nokuti tinogovana tose pachingwa chimwe. Tarirai vaIsraeri panyama, avo vanodya zvibayiro havagovani neatare here. Zvino ndotiko kuti chinobayirwa zvifananidzo chinhu here, kana chifananidzo chinhu here? Kwete, asi ndinoti izvo zvinobayirwa nevahedheni havazvibayire Mwari asi mweya yakaipa. Zvino handidi kuti muyanane nemweya yakaipa. Saka Paul ari kutsanangura panapa. Anoti mukatenga chingwa kana kubika chingwa chenyama, mutora waini yenyu motanga kudya, chinongopera chiri chingwa newaini. Mangodya maguta. Ndizvozvo. Asi mukatora chingwa chiyechi newaini iyaya mukaenda nazvo panzvimbo yekunamata, zvodyiwa musevhisi yekunamata, hanzi pamunenge muchidaro vanhu vanokumbana naJesu ndizvozvo musevhisi iyoyo. Saka panoitwa chirayiro paya vanhu vari kutokumbana pane zvemweya, vari kukumbana naJesu. Ndizvozvo. Saka hanzi zvinhu izvozvo zvikatorwa zvikaendwawo nazvo kubira, vanhu vodya chingwa kana ringasadza kana paine mutambo uri kuita wekupira, hanzi izvozvo vanhu vanokumbana nemweya yakaipa. Pastor, muri kuti here nyora unokumbana nemweya yakaipa? Right, wakurumidza kuba ndozvandokudira. Pamwe pacho unombokurumidza kunosvika panenge paine point. Alright. Saka nyora nekuti dziri kurambidzwa naMwari. Saka kana wakunodzitemwa kun'anga kunonzi naMwari musaende, wakunodzitemwa kusvikiro kunonzi naMwari musaende, wakunodzitemwa nemuprofita wenhema kunonzi naMwari musaende, ikoko chauri kunoita ndo chiri kutoburidzwa pachena panapa kuti uri kunobva ikoko wakumbana nemweya yakaipa. But saka chitibatsira imimi pastor, ndimi vakuru nemazera enyu, ndimi, because munoziva kuti zviri mufashion kungoti mufana akatemerwa uyu, varero rekungoti akatemerwa mufana uyu, musikana yakatemerwa natete wake, zviri mufashion. But yeti mubhaibheri zviri kubuda kuti kutemerwa kuya ari kusanganiswa nemweya yakaipa, ari kubva aita imba yemweya yakaipa. Now ndoda kuti ipapo pajeke tisati taenda mberi, ndanzwa pakatauriro kawaita, hazvigumiri munyora chete. Nekuti vamwe vamwe havateme nyora, vamwe vanonopuwa iri mvura, vamwe vanonopuwa turi tumafuta. Ndozvona tumafuta tukatoti kachigubhu kaanenge aina kwaanenge achingonza pamafuta ese aunozozora lotion inobva kumashopi unongoti dwe kadonwe ikako akaovhara zvekuti kana kuna kuti 2 years ainako. Andinozvona pamwe mumvura yekugeza anokunoti dwe achigeza kuitira kuti mhepo dzisauye. Andinozvona pamwe anopuwa jira kana karingi chaiko. But zviri common mazuva ano kadombo. Unogona kupiwa kadombo kekuti unofamba nako. Kadombo kacho kanogona kuchengeterwa pakawanda wanda, but zviri popular mazuva ano kanofanira kugara kari mumusoro
kadombo kacho unokachengeta nechinhu chaunogona kuzosunga musoro kuti chisadone. Alright. Zvekuti chaunenge wakasunga kana heti chiyaka chinongoita kunge fashion but chakachengetedza kadombo. Handiti wazviona. Saka zviri kutaurwa naPaul manje ndezvekuti kanga kadombo, kanga tumafuta, kana kamuti twamunondopiwa ikoko muri kunokumbanidzwa nemweya yakaipa. Zvekuti kunodzoka ikoko waimba yemweya wakaipa. Okay. Ndo zviri kubuda manje panapa. But muri kuona kuti chipasta zvinhu zviri kuramba zvichiwandira kumazera kwenyu. Alright. Because kumazera echidiki hakuchaitwe zvamuri kutaura zvekuti mwana anosungirirwa chuma muchiuno kudidi. Kwane zviri modern. Alright. Ari mumaoko nezvimwe zvakadaro cheni. Right. Even nyora dzamuri kutaura pandanchiti zvaakupera nemazera enyu. Kumazera echidiki kwakunyanyoitwa zvekudhirowewa paganda rako kana kuboora. Hadzisiri nyora dzekuti tsetse. Unenge wakaboorwa. Ngave chero pai nekudhirowewa. Ndo zvatinoda kuti munzwisise. Satani anofamba nenguva. Because anonyatsoona kuti because kuraura ka wabvunzwa kuri vachiti hadze padzivero dzakangwara asi dzine mabatirwo adzinoitwa. Saka Satani anoona kuti kunyora uku vanhu vanenge vakukutiza saka anoteera achigadzira zvinoenderana nenguva. But chiri kuda kungoti chingonzwisiswa ada kunamatwa. Ada kuti munhu ive imba yake. Right. Saka chawaitwa ichocho kana chawapiwa ichocho vanhu vanoda kuti pfungwa dzavo dziti bhaku kuti wakumbanidzwa nemweya yakaipa. Inzwa zvinotaurwa naJesu pana John 14 verse 30. Ubva waiverenga pamwe chete naGenesis 35 verse 2 to 4. John 14 verse 30. Verse 30. Handichazotaure zvizhinji nemi nekuti muchinda wenyika unouya asi haane chinhu kwandiri. Genesis 35 verse 2 to 4. Ipapo Jakobho akati kumhuri yake nevese vekenge vanaye, bvisai vamwari vedzimwe ndudzi vari pakati penyu, zvinatsei mufuke dzimwe nguo, tisimuke tikwire Bheteri, ipapo ndichaitira Mwari atari, iye wakanga aineni panzira yandakanga ndichifamba nayo. Ivo vakapa Jakobho vamwari vose vedzimwe ndudzi vakanga vari pamaoko avo nezvindori zvakanga zviri panzeve dzavo. Jakobho akazvicherera pasi pomuti wemuouki wakanga uri paShekemu. Jesu ari kuti Satani chero akasvika pandiri hapana kana kanhu kaanowana kake. Handiti wazvowana. Saka ndetupi tunhu tunganzi naSatani ndekangu. Tapuwa example kuna Jacob. Achiti ngatirasei vamwari vese vatinavo. Urona zvinhu zvavakapiwa mabhengoro, tumaringi netui. Handiti wazvowana. Ndobva vacherera pasi. Saka Satani anogona kuteera mvura chaiyo yawapiwa kuti une kanhu kangu. Otouya achizoti uri wangu. Uri homwe yangu. Uri homwe yangu because une tumafuta twangu. Kwawakanopiwa kuya ndo kwanzinapo wakanokumbanidzwa nemweya wakaita sei? Wakaipa. Wakabhodzwa chinonzi mangoromerere. Zvekuti munhu anenge aine zvekugona tsiva akatemerwa akatemerwa mangoromere zviya zvekuti warova nekudona kungorova kahwani nekudona. Handiti wazvoona. Saka paanonotemerwa nyora dzemangoromera dziya kupiwa simba rinenge rarigioneriya. Handiti wazvoona kutokumbanidzwa nemweya yakaipa. Saka simba serakapiwa muna region nemweya yakaipa ndo raanenge anaro. Pastor ndozvitori nyore here. Aikazvo. Munozoti sei ndabvunza kechitu zveshuwa akatemerwa mangoromera simba racho rinotonofanana nearigion. Ende anenge achitotaurwa kunzi uyu chibhakera chimwe chete harovekairi. Ende inotonzi harovekairi zvekuti unotoona pane simba riripo. Saka nyora dzese ndozvadziri. Ndozvazviri. Ende vamwe vanopuhwa manje uri mushonga wokumhanya chaiko zvekuti akakumhanyira apa munoti haana mapapu. Omwe anopuhwa webhora. Handiti wazvoona wokuti akarikava so bhora rinonorova gedhi resimbi rikatyoka. Handiti wazvoona. Saka kana kuti kugohwesa chiri kugohwesa ka zvinenge zvakuita kunge skiri dzake izvo aiwa iri kuenda nebhora iroro inorigaidha zvekuno mweya wechina ndounenge wakunonzvenga golikipa manje uchiripinza.
Saka ipapo pastor sorry hazvisi zvenyora ndinomboona bhora pane vanhu vekuti pastor anenge aine mbiri yekugohwes imamuzi anonzi mafree kick munoziva mafree kick zvekuti rinogadzikwa vanhu voisa chiwo vakavharira rinorohwa zvekuti unoshaya kuti rabhenda rikadzoka sei but sezvamuri kutaura vazhinji vacho vandinoona vanoita mbiri yeizvo zvekuti unoshaya kuti radzoka sei kudai ndevaya vekuti vakadrowewa sawanzo kutaura zviri vanhu sorry point andiri kudaka ndiri kutika zveshuwa pamwe pacho unotoona kuti zvinenge zvine mweya iri kubatsira ndo point yandiri kudai kuti unoona kuti pane mweya yabatsira because normally haungatarisira kuti bhora ridaro. Saka pakudzidzisa manje vanhu ngaarege kuenda kun'anga kusvikiro kuvauke kunotsvaka zvekuti agohwese bhora. Ndodzidziso ndonyaya yatiri kutaura because nekuti akapiwa masimba aya akumbana nemweya yakaipa. Wambotaura iwewo mune chimwe chikamu chapfuura panonzi paya pari kudirwa bhuru. Kudira bhuru hakusi kukoka mweya wasekuru vakafa. Aiwa kukoka mweya wakaipa nekuti mweya yakaipa inogona kuita kuti mukadzi behave neimwe nzira isina kujairika. Saka chinenge chakukondrora bhuru riya riyaka mweya wakaipa. But zvoitwa sei pastor kuti zvijekere vanhu zvinizvi? Sekudzidza kwatiri kuita iko ukoko vamwe vanosiya atemerwa obva atoita muroi umwe otoita n'anga. Ende zvakomoni futi mazuva ano kutotemerwa kuti munhu agone unzenza. Zvinhu zvakadaro zvinosanganikwa nazvo. Vamwe vanonozvitora kuti vawane pfuma. Semusikana waiva kuna mabasa 16 uyawe okunzi aiwanira vatenzi vake iri kuna mabasa 16 aiwanira vatenzi vake mari nemweya wanga uri pamusoro pake. Saka vanhu vanopiwa mweya iyi vasingaziye. Iye anenge achingoti handoda kumboita mari. Saka kwaari kuenda kwacho ikoko chaari kunopiwa angaa mafuta angaa jira chingaa chimuti chingaa chii kana kabhegi chaapiwa ikoko mweya yakaipa inouya yagara mari. Pandiri kupesana nemupasta imi kuramba muchiti kungodzidza ikoko hapana zvimwe zvinoda kuitwa kuti zvijekere vanhu zviviri because panyaya iyi zvananyora kutemwa nyora ameno kapfungwa kanozongotibata kekuti chivanhu chedu. Muruona munhu anenge anzwa zvese izvi but hameno kakuzevezera kanozongoitwa nzi hatingarase tsika dzedu poitwa sei pastor tisati taoneka vateveri vanhu kana tadzidza saizvozvo chatinodzidzira kastori ndechekuti vanhu vanzwise kuti region zveshuwa aive nemweya yakaipa asi paakasangana najesu zvakabva anditwazvona. Saka vanhu ngati saka chiri kundiwanisa mari inini ndisatani aiwa ndichazviva anditwazvona. Chiri kundigonesa bhora because nyora hadzichadzimike because kana dzakatemwa kudhara asi ukaenda kuna Jesu mweya yakaipa inobva because region ainzi aizvicheka zvekuti chero pakadzingwa mweya yakaipa pari akangosara aine mavanga ayaya asi mweya yakaipa atoimba yaKristu. Toda kutenda vateereri tatiri muchidzidzo imba ndeyani part 6 pastor Rwedze zvino vachakupai phone number dzekuti mukashandisa kuisa mameseji WhatsApp tinogona kukubatsirai nemalinki ekuti mupinde mumawhatsapp groups. MaWhatsApp groups aya ane zvidzidzo zvimwe zvakaitwa kumashure zvinogona kubatsira kunzwisa shoko raMwari even zvidzidzo zvatanga tichiita mukati mezuva ranhasi. Pastor Rwedze ipai vanhu phone number 0716 452 086 0716 452 086. Mwari vave nemi tisangane muchikamu chinotevera. Tungamire mukati mezviedzo mananda andibata ndimwedo domboni wikende mwimo tungamire tenzini tungamire semwa
nyanza unganyaradze nyanza mananda anomunzwa kana matinyarara imwe tenzi wenyanza tenzini tungamire aponda yasvika nyanza mananda aondichisa handichina zororo ndotsamira kune mwika kandinzwe imwi moti ndinokutungamira